to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bexport mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shiloh Building, Harare, Zimbabwe. Pane nyaya iri pano yehama dzako idzi. Solomon unomuziva? Mukoma wangu. Ko Presmo, anzi Pepsmo. Ndinomuziva. Chii chako? Pepsmo paukama mwana wangu. Alright. Right, Solomon, chitaura nyaya yako to. Uyo achinzwa. Panoda kuti Ndatizvo eh, Pepsmo ari mubhuku rekwaDzawara naSabhuku Dzawara vakatengesa munda wangu munda wasekuru vangu anonzi Solomon Kapungu anga ari go chief ari achidziva ari mubhuku ari kumandizha saka ava ndasekuru vangu Solomon wacho Kapungu kufa kwaakaita ndakapiwa zita inini chinzi Solomon ndafanira kunge ndakavakira munda masekuru vangu iri nhaka yasekuru vangu saka inini ndoda kuti ndizive kuti Solomon waona Capsmore auya panzvimbo paakugara munhu uchiziva kuti inzvimbo yemwana wako wakaendei kune mwana kuti nzvimbo yaakugara munhu sei inini zvandakaita kumazira andakaita kuti ndakangotofamba mubvunzo iwo chete ndakaenda kumwana akanditaura zvakati kana kuti handina kuenda ndakatanga ndaenda kuna sabhuku ndichibvunza kuti ichokwadi here kuti zvo munhu ari mumunda umu ndiyani sabhuku handiti zvo munhu uyu handisi kutomboziva kuti ndiyani asi ari kurima munda mwana ari kurima munda unomuziva kati inomuziva mwana wedu wabva kuna sabhuku ndobva waenda kuna chiva ndaenda kwaari kuna simba kuna simba ndakatozomuona Alright, simba akati kudii ndakamutaura kuti zvoko simba zviri kufamba sei zvekuti ndaona zvitina zviri kumunda umu ndobva ati akabva ati akatanga neni zvakanaka akatanga kutoshauda kuti haune nezvekumunda Right, Solomon sei usina kumangarira simba inini handina kumangarira simba nokuti inini handisi kuziva kuti simba akangoti zvo usataure neni haana chakataura neni pandangobva pana simba zvinokutarisa kumangarira simba here zvekuti usataure naye kumusha ndichiri kupindura ai ndinopindura pandakubvunza chete handisi kuda vanhu vanorova pandabvunza kuti panoda mhinduro zvinokutadzisa here kusawirirana kwakuita kumusha kusataurirana kwamuri kuita zvinokutadzisa here kuti mhangara kudare zvinokuti mambo simba anoda kutaura nezvakanaka panzvimbo yakati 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 chikonzero chati chata kuti nokuti tange tichingotaura tange tisinga zvakanaka simba pane nzvimbo yerunzi wakatengesera vana pepsmo nzvimbo iyi ndeyasolomon haisi yasolomon titaure ti nzvimbo iyi ndingadzokere kumashure mbichana kwete zvakanyanya right chidini taura ti sekuzvarwa kwatakaita mumusha ndika kune kune vana e, vana vaive vakomana vakuru 4 vasolomon andika kunoti baba vadhoka ndo vakuru vakakura vakakura vakapiwa minda yavo vainzani nison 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 chibunga andika mwana wasolomon mwana wasolomon ehe ndoakwayani futi ndobva kwaya second born inonzani anova lawrence lawrence ndobva apiwa munda andika ndobva kwaya harris third born which four ndiani ndi stephen chikunga vanova baba vangu inini sekukura kwandakaita indakazvara gore 1990 takakura tichingorima mumunda stephen ndiwe ranga ari gotwe ndiye akasara pamusha vese ava vamwe vatatu ava vanga vapiwa minda yavo naamai Nababa. Kuda kuti tinzwisise pekutanga panapa. Solomon uyu anobva papi? Izita raasekuru raakapiwa. Mwana wani? WaHaris. Uri mwana waHaris. Ndizvo. Handiti? Solomon Saka vasikana vese vaya vatataura nezvavo vaya, muri vana vaHaris. Vana vaSoromoni. Muri vana vaSoromon chaiye. ASoromoni chaivo izvangotwe Ah, okay. inotedzera baba vake. Ah, all right. It's okay. Right, read it. Nice one, anapuwa minda. Nelson akapiwa minda. Anapuwa minda. Akatopa vana vake futi minda futi. Okay. Afterwards. Lorenz akapiwa minda. Akapa vana vake chi minda futi. Yes. Harris akapiwa minda. Akapa vana vake chi Minda. minda futi. Stephen haana kupiwa munda. Akanzi minda yasekuru yo ndowechi gotwe ndonotongamira yani yasekuru. Saka ndakapo Stephen ndiye gotwe remusha. ndiye gotwe baba vangu inini. Saka zvinoreva kuti Harris akapa Solomon munda. Harris akapiwa naSolomon munda wake usina chekuita nenhaka yake yapiwa vazukuru yapiwa. Exactly. Okay. Alright, Solomon. Harris akapiwa munda. Munda akapiwa Harris ni Minda yababa wangu. Minda yababa wako. Panhaka yababa wako wakapiwa chii? Tapiwa wangu ini. Unawo? Eh. Alright. Endelea mbele. Saka minda yasekuru yandika yakasara iri baba wangu because baba ndo vakasara vari mumusha naamai handika. Pakafa amai ndokubva zvanzi yo Stephen ndo baba vangu handika hauwani munda. Simba. Usataura chinongedzera. Bva zvanzi Stephen chi hauna munda waunowana, nhaka yasekuru ndeyako nekuti ndiwe chi gotwe. Munopaona gotwe ndobva rapiwa chi Uri ipapo. Gotwe kana rapiwa nhaka yawasekuru. Handiti inhaka yababa wake kai nekuti ndiye gotwe. Ari kugara pamusha wabereki waSolomon. Ndo patiri zvesvo. Pachidziro chawaSolomon ndo pamuri. Takazongova ndofunga Asi pamusha waSolomon ndo pamuri pamakasara. Ndo patiri pamango yasekuru. Oh, right, dai. Ngatibvunzane. Nyaya yekuti Nai ndaubvunza Simba. Simba, pamakaita madhikero wambonwadza wa Aiwa, asati tasvika kutaura nyaya yemunda. Right. Bvunzai tondari. Kutaura nyaya yemunda. Solomon, tanzwa kuti mese makanga mune minda yenyu yemadzibaba enyu, handiti? Kureva kuti gotwe remubamana baba wenyu rakasara pachi pamusha, handiti? Kureva kuti ndiye, kureva kuti inhaka yaakatopuhwa, handiti ka? Saka uchiri munda wenyu here kana takatarisa? Uri munda wenyu here? Ndirakudzokera kumashure. Aiwa, Ndakutsanangura. kuti mundipindure baba kuti munda wenyu here? Eh, munda wangu. Sei? Ndakutsanangura pamwe. WaSteve. Kutsanangura. Ko waSteve munozoita upi? Ndopandida kuti ndikumbira kuti ndigotsanangura zvishoma. Tsanangurai. Inini zvakaitika pana Steven ndira munin'ina wababa wangu handiti. Baba vangu vakafa ndiri ndichiri mudiki vari muhondo. Saka ndakakura nditoti baba vangu ndiSteven. Saka Steven vanga vari mupurisa, zvanga vari mupurisa ndira. Saka pavakaroora amai veuyu munin'ina wangu, vaingoita vana vachifa, vaingoti vakaita mwana wofa, vakaita mwana wofa, vakaita mwana wofa ndidzi. Saka vakabva vasarudza inini, Steve. Ndini chi ndini mwana wavo, ndini mwana nditomukoma waSimba. Simba achiri mudiki ndiri. Saka ndobva vatotiti kana pamabenefits avo ekubasa kwavo pamwe vakatoisa zita rangu, zvokuti pavakafa vamudiki vangu inini vanga vakanyoresa pane vamwe vachapupura vari vachino vanhu vakatotiza. Tsanangura izvi but ndauza kuti ipapo uyu ane vana, ndini vana vakazosiwa nababa wenyu vangani naSteve? Vana vakasiwa naSteve? I3. I3. Two vamwe two havaziva, asi ndinovaziva ini. Havapo pamusha? Havapo pamusha, vakaudzwa inini. Asi varipo zvavo? Varipo. Ndo anotoitira jerasi kuti kuti ndakamuudza kuti kune vamwe varipo iye anova kubva atorwisana neni kuti ndakaudzwa nababa ndikuita zvandakaudzwa nababa but iye manje ane jerasi kuti inini ndakada kuti nditaure kuti iwe hauzivi wega kune vamwe varipo anobva anenyararidza. Mai vake varipo here? Eh, varipo. Makambonotaura navo here? Avo ngatiamainini kuti zvichiitika pamwe ndichiri kutsanangura kuti pane kuti zvomunda ndewangu ndikutitaura sei baba vakandidedza. Hatidi nhara eh, tsananguro yakawanda. Chatinokurudzira kudare ndechekuti chawabvunzwa chavanopindura nauro tikateedza zvako iwewe zvatinobvunza isusu ndozvatodai zvatisingadi kunzwa isusu hatizvibvunzi. Saka we are guided nezvatinoita sei zvatinoita bvunza isusu. Asi mambo chance kuti atsanangure. Eh, ndamupa. Ndini mambo, ndiri kutonga pano. Ndinomupa chance andichinga hatisingadi ndi vadaregera uko. Right. Right, tiri kuti isusu dare makatarisa nyaya iyi. Nyaya yatenderera. Yatendeuka zvino. Uyo ari kuti iye haisi nhaka yavasekuru manje. Inhaka ari kuiwana kuna Stephen nekuti Stephen anga asina mwana. Pakutanga pa pachinzi Stephen ndiye akamupa munda uyu nekuda kwezita rake. Asi iko zvino kwakubuda kuti azozviwanira pana Stephen rinova gotwe anova muridzi wenhaka yababa wake segotwe repamusha. Ndiye muridzi wezvinhu izvi. Azviwanira pakuti ava vanga vari vana vadiki ava. Asi vana ava zvinhu zvaani? Zvavo. Nevamwe vake vatisingazive kana kuti kana varipo kana vasipo, but iye atinoziva ndiwo muridzi wechinhu. Panouya vamwe vake anotanga kuvagovera kuti vakomana nhaka yani yawa Stephen iyi yawakawo inherita kubva muna Solomon. Saka zviri pachena munda uyu kuti ndewani? Ndewasimba nekuti ndiro gotwe. Hauzi munda wasimba, ndiro gotwe. Uyezve baba vake vanga vasina kupiwa munda nababa wani nababa wavo. Tisingapedze nguva, munda ndewasimba. Mambo kana taura mutaure. Munda kana unzi ndewanhingi, dare rino rati atengese ramupa mvumo here kuti atengese? Tisi kuda ownership yenhaka kwete kubirana nhaka mukati memisha umu. Tichiti ane zita nezvezita tichishandisa mazita zvinyepera. Nhaka inofanira kuenda kwanofanira kudini? Kwanofanira kuenda nhaka inofanira kuenda kune gotwe inofanira kusara pamusha kuchengetedza nhaka. Iwe Simba, nhaka zvauya kumusha kwenyu nemhaka yaStephen hatina kuti tengesai, chengetedzai chinyi nhaka, chengetedzai minda yacho, nhaka yacho ngaichengetedzwe. Handiti? Simba, zita rako rakazara rinonzi chii? Simba rechipunga. Simba munhu akatenga anonzi Pepsi mo nyama yako. Makatenga. Solomon. Vana Murewa muvaridzi vemakadani. Kana maona kunyange ari pane mhosho dzakaita havo kunyange kana vari vari pamberi pedare renyu chidiki edzai kuvakudza. Makabata uye. Ndakabata asi ndizvirwadziwa kuti zvone. Asi imimi zvamunoitirana imi muri kumusha uko kana musingavakudzi, but kana mauya muno yedzai kuvakudza vanenge vasiri vega.